Greetings and more. My name is DJ Holly and welcome to studios chitubu cha content chitubu chisingapo chine munhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka chitubu ichi line content yakachena yakakodzera nemunhu akati. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndanga ndichida kubuda face sezvandoita mazuva ese, but network yangu iri kuti rwadziwe imbijana, so it's better for the motegedza kudisturbeka network iri slow. And today we want Dambudzo Ratambudza Zimbabwe. Dambudzo iri riri kuzivikanwa nemunhu wese kuti Dambudzo iri ndi Dambudzo yatiri kufamba nayo zvamanje manje. Right, in few to call my guest and then we discuss everything about Dambudzo ranetsa Vana Vezimbabwe. Right.